dambudziko ratinaro ndiro kuti tine mbwende dzatinadzo dzinenge vanana Patrick ava dzinoda number 1 iyai ya saka number 1 inonetsa ndo zvinenge zvana Judah zviya vana Jeff Judah zvokuti ndakafonera Chamisa saka Chamisa akanditi chi ndakati nditaura Chamisa ndini isusu hatisi kuti kufonera Chamisa kana toda kutaura president isu no tinozviziva kuti president vakatariswa nemagora nematsotsi nembavha tinotozviziva hondo ina president tinoiziva dambudziko rakatarisana na president tiri kuriziva Chamisa wakafanana na Jesu wakanga usingadiwi panyika wanga usingadi kuonekwa navanhu panyika asi Jesu wanga uri munhu anga akanaka pamberi paMwari Jesu anga ari munhu anga akanakira nyika but inoda kuti kune vanhu kwete kuti vanhu vese nyika yanga isikadi kumuona kune vanhu vakanga vachitomuwenga kuti zvaari kuita zvakashata asingazvizivi kuti vaChamisa vakahwina maelection zviri pachena fair ndiani asingazvizivi kuti fazi yakaumbirwa Chamisa ndiani asingazvizivi kuti Poland yakaumbirwa Chamisa ndiani Poland chaizvo Poland basa rayo muZimbabwe kana kuvunza imese kuti Poland yakanga ichi basa rePoland yakagadzirwa chaizvo kana une pfungwa dzakati hwe kutarisa so unofunga kuti yakagadzirwa Ngonzora kana kuti Shabangu kana kuti Madhuku yakagadzirwa kuteya Chamisa asina kuenda ikoko iri kuenda kuPoland yachiri kufamba pane zviri kufamba kuPoland kwacho muri kumbenza vana kurumbira kana kuningirikina yainzi kana achida kutaura kana anenge achida kutaura ngawe ku dialogue kuPoland ngawe kuPoland pane chiri kufamba iri kupi Poland nasuno twanziti hatisizi zvatinoita hatisizi zvatirikuita iri kupi Poland nasuno yakagadzirwa Chamisa neZANU-PF kuti akabvuma kuuya uko aiwa tinotamisa mukeji tochimusota masotera tinechida kuti tiite tomuudza zvokuita isusu asi iri gepi futi rokuti ikoko ndo kune poison dzavo dziya dzavanoisa pamacheya dzavanoisa pamadhoo dzavanoisa muzvikafu dzavanoisa muchinyi dzavanozora pese pese dzekenza dzavakatoka dzakagadzirwa neSoviet Union munguva yeSoviet Union dziya poison dzakatengwa dzinotorwa neRussia dzine neZANU-PF vanozitora kuRussia uko machemical weapon akagadzirwa muWorld War II yai akanga achishandiswa panguva iyoyo akasara saka vanonotora kuna China kunana kuti anonzi machemical weapon ndo anonzi machemical weapon acho iwayo it's a weapon ekuti kana vanhu 100 vanopera vese but pasina kana bhambu raputika kana kuti chichanhingiri napa iriko mishonga yacho kuti kana vanhu vakaisirwa zvavanoisirwa munhu anogona kuita 2 years achirarama asi vanoziva kuti 2 years tapedza nayo pamaelection anoti haachasviki that's why muchiona kuti kana zvimwe zvimajikiseni zviya kana makaona Chiwenga akakasika kumhanya kunorapwa inyaya yekukasika Mary akatorwara vane mushonga wacho na Mary ndiye akaushandisa kuzora padhowa akazora madhowa aChiwenga haana kuziva kuti mushonga wayo haufaniri kuubata inini iwo aiziva kuti azora neari kuzorwa neari kupuhwa wacho wese wachafa information yobva yafa Mary haana kuziva kuti kubata kwaataita kungobata nemaoko so it's dangerous ndo mushonga wauraya Mary maoko ndo mushonga wadimbura Mary makumbo ndimunangagwa akaita zvese zviya ndo zvakanga zvichinzi zviite Chiwenga izvozvo kudistroya Chiwenga wapedza basa kaChiwenga aisa kamunangagwa aisa mabvisa mugabeka Chiwenga kakasika kumhanya ndo mishonga yakashandisirwa yese yakashandisirwa even vana vabatsvangira iyai yekenza yechichi ndo we yavanga vachitsvaga kuti vashandisire Chamisa saka muchinzwa vachingoti pese ngawe tibatare ngawe titaurirane muchiona vachituma vana Douglas Monzura paground vachituma vana Shabangu paground vachituma vana Tserenga paground nevamwe vakasiyana even vakomana varumedia nyaya ndeyekuti Chamisa tomuita sei Chamisa akomana munhu yari kuwanetsa kubata munhu ari kuwanetsa kuona munhu ari kunetsa kusangana naye munhu ari kunetsa kukepcha Chamisa saka vanenge vakuchigadzira zvinhu zvokuti toda kumupfidzisa toda kumushungurudza anozviti akangwara wobva watanga kubhadhara vanhu vemachechi vanoziva ndo wakazara povhoka kumachechi vakuwapa mari kuwatenderedza brain kutenga mavhotsi inonzi buy votes it's a secret campaign iri kuitwa kukambena kuri secret vakabata vakavhara muromo wavaimbi
wakavhara muromo madzimambo, wakavhara muromo nasino vari kuenda kumachechi. Inyaya yekurwisa Chamisa. Vanhu vakuru vakuru malegendi ari kupiwa motikari, vamwe vachidini vachiita zvavari kuita. Inhau yekurwisa Chamisa. Hakuna chimwe. Kuchipisana kuripo. Inhau yekuchipisana. Kuchipisana. Hakuna zvimwe kunze kuchipisana chete chete. Kuitisana. Nyaya iripo ndeyekuti varume vatendera musoro kuti vatonge nyika. Yanetsa. Saka vanoda kuti vareduce because vanoziva kuti Chamisa ivo vanenge vachishandisa power yedollar yemari. Pama election makazviona kuti Chamisa vakanyimwa mari. Nyaya iripo ndeyekuti vanga vasikada kuti Chamisa apinde paresi. Ma MP ake makansela iye president chai akatadza vakanga vaida kumukanganisa kuti asakambene. Zvikavarwadza strike Chamisa kuti akawana mari akakambena. Vakamisira 2-2. Vakapedza vakaona kuti zvashaiwa basa. Vakaenda kuZeki, vakasotana vakatamba neZeki. Vakatamba nemaballot papers. Mataundi mese munoziva muna masapota aChamisa makanonoswa kuendeswa maballot paper. Vakaomba fazi kumamisha uko kashungurudzwa vanhu. Because kumusha vaiziva kuti vanogona kuita half to half naChamisa neZANU. Saka vaida kuti vanhu vari kumusha vese vangoenda kunovhotera ZANU. Mataundi wobva waboycota, wobva wabvisa negirikini, wobva vanokakisa maballot papers, kobva kwaita mafault akawandisa. Nyaya yakanga iripo ndeyekuti vakanga vaida kuvhiringidza Chamisa, ende vaida kuvhiringidza Chamisa wakabva wahwina. Wahwina wapedza pakaitwa chiraparapa, mavhotsi akadaidzirwa usiku. Mavhotsi akadaidzirwa usiku zviri pachena. Itsotsi chikaitwa. Vakanzi no, chitaurai nhamba yahwinwa kuma province each by province. Vakatadza kuzvibudisa, kuzvitaura. Vanana Kata Senda vakataura zviri pachena, vakabudisa zviri pachena vana Kata Senda. Vakataura pachena. Vakati mavhili 11 tinao. Izvi zvakaitika zvese tinazvo. Vana SADC, vana United Nations, vana African Union, vana na America, vana European Union, vana Kata Senda. Vakati baya Kata Senda yakati maka. African Union yakati wenga. SADC yakati wenga. European Union yakati wenga, America yakati wenga. Nemamwe maorganization emunyika chaiwo chakapedzera kuoneswa nhamo kuti ataure chokwadi. Saka hakuna asikazviziva kuti varume vakarobha maelection. Varume vakapamba maelection, vakabida maelection vana ED nevanhu vake. ZANU yakaba maelection zviri pachena. Vari kutonga temu isiri yava vakomana. Ende vari kutoziva kuti vari kutonga zvinhu zvekuba. Ende vari kuita zvinhu zvekuba vanhu veZANU PF. Saka mune hondo nanhasi uno mubato. Vari kuita zvinhu zvekuba because temu iyi haisi yavo ndeyaChamisa. Ndeye opposition. Saka isusu tinenge tine shungu manje yekuti vakuenda futi nekuvanhu vaChamisa vachona vakanga vachivabaya majekiseni vachiita sei vamwe vachiuraya. Nhasi uno iko zvinezvi vapedza vakuteeredza vanhu vese mumaruzevha vanenge vachingotaura zveZANU chete zveopposition chete mumaruzevha havachisina rugare. Mumataundi mese umo havasina rugare. Nyaya iripo ndeyekudzingidza naChamisa. Nyaya iripo ndeyekutya Chamisa. Iko zvinezvi zvakutuma vanhu media, vakutuma vanhu machichi, mamedia mazhinji iko zvinezvi ari kunyebera kuti masapota aChamisa. But mamedia acho ese akutumamirwa nemasiyawo nevanhu veZANU. Kuda kurasa vanhu focus. Kuda kukanganisa vanhu njere. Saka ZANU iri kuda kutsvaga kuti Chamisa ari kumborongei patakauraya vanhu vake. Chamisa ari kumborongei patakambira maelection. Vanhu vaChamisa, komiti yaChamisa, Chamisa nebato ari kurongei. Saka achavhura bato riini? Bato racho vari muzvigaro ndivanani? Zvese izvozvo vanazvo ndo zvavari kutsvaga izvozvo. Vapedza izvozvo makazviona paya Chamisa aumba bato. Vakati Chamisa ngaende kuCongress, ngaagadze zvigaro. Vakati Chamisa ngaaise mutemo, Chamisa ngaavhoterwa, haana kuvhoterwa. Vakati chii chakazodai, vakati zvakazodai. Zvakatangira pana Douglas Monzora paya. Emu yavo ndeyekuti kana vanhu vakaenda kuCongress, vanenge vane vanhu vavo vanenge vakadyara mukati imo. Vanenge vaida kukonzeresa nyonga. Chamisa akagona paya paasina kuningira kuenda kumakuningiri paya. Zvese zvaakanga achiramba zviya zvekupa maposti zvigaro zvechizvo. ZANU yanga yakateya zvayanga yakatoteya ipo paya. Vakaona kuti vakoni vamutadza. Vakatsvaga futi imwe strategy futi. Saka Chamisa haagoni kuti timuti isusu budisa zvauri kuronga, taura zvauri kufunga. No. Because tinotoziva kuti tikadaro chete bato raparara, naiye achona unofa. Nevanhu vake vanoparara. Chinhu chinofanira kungoputika kawani. Regai mukomana aronge akadaro.
chatiri kutaura ndechekuti chete vano imwe nguva yekuti vanongopota vachingotaurawo nevanhu kuti vanhu varege kudzokera kumashure, nokuti background vanhu vari kuneteswa futi apa vari kuibviswa nezano apa vachinyeberwa. Vamwe vacho vari kutotsvaga kuti kungoresa vanhu mubato, kuedhutsa vanhu kuri kuitwa nezanu PF. Saka vanhu vanenge vane mutauro nemacomplaints ari pasi apa akawanda maningi, ane mazvona. Saka kutotaura ikoko push iyoyo yatineti tichiita iyo iya inoita kuti zvimwe zvinhu zvinake, zvimwe zvinhu zvisimbe, zvimire zvakanaka, kwete kuti hatizivi tiri marombeso, hatizivi kuti Chamisa haafaniri kuti abufugure hapwa kana kuti Chamisa haafaniri kuti anini. No. Tiri kutaura kuti isusu tichiita zvatiri kuita zvese izvozvo, asi paground futi president vanofanira kuti vatarise futi zviri kuitwa vanhu vavo, kudzongwa ngenhingirikini kwavariitwa nezanu, kupishaniswa, kudini, kukuwadza, kukanganiswa, kunyombiwa, kuurayiwa, kuitwa sei. Ndo zvatiri kutaura chete isusu kuti no, kwete kuti tiri kuti isusu president havasi kushanda, president havasi kuita chii, president havana basa. Pana asikazvizivi nhamo iri kuona murume uyu, dambudziko riri kuona murume uyu, pana asiri kuriziva. Even wana Jobs kana chavari kupiswa dzimba, unhu hwezanu PF usina nebasa rese hunonyadzisa. Nasu unowapedza vaenda paground vachikambeni voudza vanhu vekumaruzevha kuti takapuwa masanction, varungu vakati wenga stereke, but Smith akapuwa masanction anga ari dangerous kudarika masanction ezanu PF. Saka varungwana vakawenga zanu PF kuti vakawenga vanhu vatemaka, ko Smith wanga akamuwengerei ari murungu nebato rake 1975 76 75 wakapuwa masanction neBritain Smith, but anga ari maBritish ese. Dai varungu vanga vane utsinye vangakuti uyai kuLancaster House mutaurirani kuti takavarova chazvemabhunu, takavakunda, takazodini. Kufunga chete kwakaitwa nemabhunu kuya, vanzwisisa chete vakaona kuti vanhu vakupera kufa, because namba yakafa paNyadzonya haisi kutamba nayo, namba yakafa paChimoyo haisi kutamba nayo, yakafa paTembwe, makuwa ari muZimbabwe haasi kutamba nawo. But Smith akanga agara ataura kuti vanhu havasati vakuziva ava, kavapa nyika inoparara inofa iyi, ende zveshuwa yafaka. Smith akanga ataura kuti kana tichitonga ngatitonge tese zvakaitwa neSouth Africa zvazvo, kuti vanotonga pamwe chete. Ndio zvakazota Smith akazvada isu ngatigare pasi tichitonga tiri pamwe chete. Nasu uno makawa yakatora nyika nasu uno. Nyika yacho nako zvine zvaama mvemve. Kudzokera ku 1980. Unotoona kuti 1980 nyika yanga yakanaka stereke pane zvairi nasu uno Zimbabwe. Dai varungu vanga vakashata vaiti uyai titaurirane here kuLancaster House, chindege chachaitadza kubhusurwa kana kudamburwa kana kurohwa kana kupuwa poison iko. Ungati iwe uri kunetsana nemwana wemunhu, wamubvisa mazino, wamukuwadza, manetesana, matsukisana, woti hande utotora naomba kwababa wangu. Taura propaganda dzokunyeba nevarume vezanu PF avo. Iwe unomopedza mufamba muchitaura nemasanction, kukubvunza yemazanu PF kana vana vanhu vari pachena kuti nasuno izvo zviri kuitwa nasikala zvese zvikupiswa dzimba hazvipisi masanction here izvo. Ivo zvine zvemacomrades acho ainzi akarwa honda achona chaiyo, maparamende vakanga vachiti mazano acho chaiyo, masini acho mugoromonzo vatorwa mapurazi, vari kufamba iko zvemapurazi avafamba achitorwa maove mese muruna namarondera kwesoko muchatorwa mapurazi aya makavarairwa muchiti pamberi nezano. Musuwa munodzingwa ndo pamunotanga kuti zano yakashata mese munana chipadze imwe muya makapusa stereki imi wakomana vezanu PF nemacomrade acho makapusa futi. Musuwa muchatorwa zano iri kudzosera varungu vayo one by one, vari kuona kuti vakamamira muswe vakaita zvisiri izvo. Maovheti mazhinji muri kubva mapurazi, muri kudzokera kwamakabva. Kutaurira ichokwadi shandiswa nezano zvisina nebasa rese. Zvinoona Temba Muriswa wadzingwa kune vamwe maovheti avo. Temba Muriswa is not ovheti, but vamwe vacho vese vari mumwe andi vanga vari mazano. Wana Temba vanga vachimbosapota zanu PF1, vachishanda nezano vachisapota zano. Wana Jobs Karata sai zvavari kuitwa izvo, wana Tenda Ibiti vari kushungurudzwa, wana Jobs Karata vari kushungurudzwa. Saka kana tikataura nyaya yepolitics hazvirevi kuti tinonzi taivaranda kana kuti tavapanduki. Nyaya iripo ndeyekuti tine shungu neenka yokuti dai zvinhu zvakasisa kugadziriswa, dai zvinhu zvafamba negwara nekukasika, dai zvinhu zvanhingirikina, vanhu vasati vaneta, vanhu vasati vaparara, vanhu vasati vaheduka, vanhu vasati vang'ora, vanhu vasati vapedzwa simba, vanhu vasati vapera kubhadharwa mari, vanhu vasati vapera kuurava, vanhu vasati vapera kuparara, vanhu vasati vapera kuneta nepolitics, vanhu vasati vaneta. Atidi kudzosera vanhu kuzanu PF, ndo zvatisingadi izvozvo. Atisi kuda kupa zanu PF mukana wokuti vanhu vadzokere kuzanu PF kana kuti vanhu vapere pava kana kuti vanhu vanete.
Chatinoda ndechekuti zvinhu zvedu tizviite tichiziva kuti tiri kudzingidzana nekuti takabirwa maelection. Takabirwa maelection. Saka hatifaniri kurivara straight kupa ZANU muswe kutambara pano kukuzvari kuita izvi. Iri kutonga temisiri yayo. Maelection yakabiririra zviri pachena. Mukomana akawina 2 times 2018 2023 wachingobira maelection nenyaya yekuti opposition haina security yemauto. Mauto ari kutorwa kuchengetedza ZANU-PF and achishandiswa kutungamidza kubatsira ZANU-PF kuriga maelection. Not ese mauto acho futi mapurisa ZEC fast. Saka kana zvikagadziswa mitemo yacho iyoyo yana ZEC yana police army yana chinyi mavhotsi zvemunyika zvese reforms ngazvigadziriswe tiende kuma election kwete kuramba tichitongwa nembwa iyi emasoni munangagwa kuramba tichitongwa nebenzi riri kundwa musoro iyi sake man. Nyika yaparara, vanhu vari kutiza munyika, vana vese vapera kugara diaspora, vanhu vachidya nyika rutivi vachinakirwa vachienda kunyika dzimwe vachinodya nyika rutivi vari kunengirikini. Unikwa uri president asina kuvhoterwa, president asina kugadzwa nevanhu. Ndipo paunonzwa munhu achitaura kuti vanhu vakataura kuti Murakashi mupanduki. Kana tichitaura isusu tiri kupusha kuti zvinhu dai zvakasika kugadzirika munyika medu. Zvinhu vanhu vane enga, vanhu vakatomira kana chikanzi ngachibhanyuke, vanhu vari ready kuti chimbanyuke. Vanhu vakati ngatiende kuma election, vanhu vatori ready kuvhotera Chamisa. Nokuti Chamisa vagara vachiziva ndiye president wavo. Akuona zvezano zvekuita zvokumanikidza vanhu, kuti kumanikidza kubisa vanhu mumataundi, kuisa ma-MP mumataundi, kuisa vavanoda vachimanikidza kuisa ma-MP zvavo. Iko zvine zvikubaba kuri kuitwa makanzira eZANU-PF, mameya eZANU-PF. Hakusi kubaba munyika ikoko. Ari meya weopposition kana kanzira weopposition zvinosvika zvichitaurwa muZBC. But nonsense.